mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Tasangana nemashoko asina kujairika wazukuru, mashoko erufu anditi mazuva akapera takambonzwa Apostle Talent Farai Chiwenga achitaura kuti zoni in just a few hours kuchaita umwe wevamaleaders achashayika anditi so zvisinei tabva tasangana nemashoko akada kudaro kana kuti akadaro. So imimi ndimuchatitaurira kuti munofungei nenyaya tinayo panapa. Kana wanga usati wasubscribe pa this channel, if you subscribe, turn on your notification bell kuti pega patino upload a video, you will be notified. Ndichiti zvakare hande tinofollow our Facebook page rakanzi Saint TV nekunongo like our vazukuru anditi ndichitoti maswera sei maswera kusei kwese kwamuri vazukuru vangu. So sekutaura kwandaita kuti Apostle TF Chiwenga ane chiprofita chaakapa anditi apa chiprofita ichi tazosangana nemashoko asina kujairika ekuti retired lieutenant general ndizvo here Douglas nyika yaRampa hanzi vatisiya vazukuru vanga vari ambassador kuMozambique anditi tichiti nematambudziko kumhuri yese yekwanyika yaRampa yasiwa nehama iyi anditi nekumhuri yese yeZimbabwe iyo yanga ichimirirwa na ambassador nyika yaRampa kuMozambique anditi nehurumende Zimbabwe tichiti nematambudziko panguva yakadai avo vari kunzi vashayika nokuda kweurwere hweCovid-19 vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza, denda ratirwadzisa ratishungurudza. Ndonyaya ndangondiuye nayo. Munofungei kuti chiprofita chakapiwa naApostle TF Chiwenga chinganzi chazadziswa here kana kuti zvangodhuma nawo, zvangosangana nawo? Ameno imi ndimuchataura kumacomments kuti munofungei. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino tobva tati chi much love.